Hi everyone, hi people. Please don't forget to subscribe my YouTube channel nekubaya a notification bell kuitira kuti patinouya nezvinova musadarikirwa, musajambewa. Ndauya nenyaya yemukomana anonzi Vanchoka, mese munomuziva semudhanzo artist. Hanzi Mwari vanoropafadza zvinhu zvakashoreka. Zvinenge zvichinzi nevanhu izvi hazvina kana nebasa rese, zvinoshorwa nevanhu hanzi ndezvekupenga wati Mwari vanomira neizvozvo, vanoropafadza zvakadaro. Hanzi Mwari vanosumudza marombe kubva muguruva. Koita zvavanoziva tsumo kuti hanzi kuteta dafi kuriyambudza. Mumastreet umo ndakatanga kuona picture yaVanchoka nemukomana wekuGhana uyu, ndiartist wofuti anonzi AY Puyo. ndokuGhana anoimbawo futi mukomana iyeye. Saka tingoona mastreet kachingotenderera picture yake neyaVanchoka vari vese chichinzi varoda kuita collab. Saka ndangofunga kuti pamwe vanongoeditira picture paya collab regai tione. Saka nhasi ndazoti ndirimo mukati mumastreet umu, tumadhumanani naAY Puyo achitaura kuti aroda kuita collab naVanchoka. Saka ini ndiri kuti munozvionawo sei timu kuti a former boss waVanchoka akudarikiwa naVanchoka. Vanchoka akudarika a former boss wake, munhu akamusumudza akutotsvakiwawo nemainternational artist. Zvinhu zvodadisa. Saka ndokupa example, handisi kuti iye former wake uyu, bosi wake uyu aiva naye hamese momuziva, bosi yalaivawo. Handisi kuti vakabhaiza kana kuti vakadii. Ndokuda kupa example kune umwe munhu achaona vhidhiyo iyi kuti usazvishoora chero vanhu vakakushoora vachiti haana kana chaanoziva uyu anopenga. Usateerera izvozvo. Iwe forward ever nelife yako. Ramba uri muroad uchienderera mberi neupenyu hwako. Mwari ndivo vanokusumudza. Hazvinei kuti havatarisi kuti hanzi une chii, chero usina vanokusumudza. Chero uri mushandi wemunhu uchishandira munhu, Mwari havazvitarisi izvozvo. Uchatoita zvinhu zvikuru zvakatodarika mubosi wako. Look at Vanchoka, ndiartist. Look at Bosiala, ndiartist. Vanoimba vese. But Bosiala havasati vaimba naAY Puyo, havasati vaimba neInternational. AY Puyo totoiti international. But munhu wakapinza muindustry akutotsvakiwa naAY Puyo kutoimba muinternational artist. Saka guys, ndoda kungokuudzai kuti usazvidzakisira. Ita yaunoita iwewe chete. Ita yaunoita, zvinoita chete. Ende Mwari vanosumudza marombe kubva muguruva. Chero bhosi wako vakakudzinga basa, usarwadziwa nazvo. Kuzanzi kuteta dafi kuriyambudza. Hauzivi kuti chii chaita kuti zvidaro. Pamwe uri kuti urambe uripo pabasa pachona, hautowani success yako mberi. Mwari anenge achida kukuisa kubvisa pane imwe level kuisa pane imwe level. Saka guys, musadzikisirwa. Chero vanhu vakakushoora, chero varungu vako vakakushoora, iwewe idya easy. Chingoziva chete kwawakananga iwewe. I want to shout out Vanchoka. Chero vanhu vakakutaurisira unopenga, wati chichi anopenga anodii, hazvina kana basa.
panchoga ndomufarira nemashuga evanhu vazhinji vanoti anopenga uyu chichi even naeye waipoyo wacho akutotaura nemainternational mabig artist vana Snoop Dogg vana 50 Cent. Saka guys, kana une chaunoita usatarisa kuti nhingi achanditi zvakati. Forward ever life nelife yako. Thank you guys. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and click a notification bell. But no any new one. Musa Jambi wa team. Thank you.